mfana. Baba. Oyo. Zigo. Ka surprise. Izvo. Ka surprise. Ah, mupedza. Ah. Eba. Eh. Aro kunyumba pakatota. Urikushasiya kumwa. Pana bashasha. Ndipedza hangu ndichiri kurarama. Eh, izvo. Unese bro. Mari. Ndapindira zva. Eh? Ndauya. Iwe, unasa. Ede kutaura kamwana mzezura. Hanzina mzezuru. Ah, zigo va. Mzezuru. Zigo achadi kubatika. Vari kupi mzezuru? Ah, zezura ariko angotamba bhora. Bhora rake nderechirungu. Hapana, handei kumakomba uko. Ah. Raro mungoswera muchingotamba zvibhora. Ah, Pane kumakomba. basa rese. Hayi mizve handiti. Look at me. Eh? Eh? Ah, look you zveshuwa. Eh? Iwe, vakatora t-shirt kanyama. Nendichikutaurira apa, mune mune ndichikufika. Sapose muraini. Zigo. Eh. Zigo. Aha. Baba Zigo hamubatsiriki. Baba. Chii? Ii, Ndakakuda kufonera kuda kutextira Zigo uri papi? Zigo uri papi? Mfana, handine ndiri mumakomba. Mdara pamaisanda patuckshop tichingotena dai. Ah, maisando atsvuka. Ah, chapo ka. Uri kuti chiko? Ah, chitorimo kutori. Eh, eh, izvo here? Chapa pamaisanda apa. Izvozvo izvi. Mana. Iwe, wanacho ba. Iwe saka timu wafa timu. Baba, ya timu rakabva vatoshorana izvozvo nezuro nezuro manheru maisanda akaguma avhara Eh. tuckshop. Anhu akushorana. Timu remuno mutoriziya. Zvikanzi you can't afford. Iwe, anhu akashorana. Chapo kuda asi kuti zigo. Batika pafoni. Ndatoba. Zigo, batika haudi. Wakuzoya nhasi. Ndiwe izoenda kuzasi kuti chikutaura kuti hatina radhiri. Svika zvichazoita mudhuze izvozvo ya padhuze. Iwe Haufa- pateni pako pasera. Izvozvo izvi maitiro achinoita manje. From Monday kusvika Friday. Chechina mhoms vacho mutuckshop. Eh. From maweekends handiti. Eh. Ah, chechina mhoms vacho. Chirimo mutuckshop. Kutaura izvozvo izvi. Haufa Chapo. kutsukira mfana. Maiwe. Yakatsukira. Maiwe. Kutsukira. Maiwe. Look you mdara. Una inzwa zvimafana. Ndakatorerutsa mdara. Tiri kutononoka mafana. Ah. Kuza ndiratidze pick off ndipa namba ka. Ndakatobayira weziya. Boss ngoma wako hatidi kudya manonoko unosvika dzamira nenhungu. Vafana vemuno vanopedza ka masports kogara pasa tag nditoende. Nditobaye. Take it. Handikuti kuti chiko. Uda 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 namba dze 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 bekazini. Wauda ita zvokuhodha chingwa. Ndikasine kuita sei. Izvi ndikutaura ka mai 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 ningi mai sanda ane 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 tuckshop wa wako wane wane chingwa kachamo. Unopengere. Handipo mai sanda papa pasina chingwa. Iwe waenda kutenga chingwa kumaondo uko. Ndakuida kutsvaka kuti zigo chotengere chingwa pamai sanda apa dhuza. Izvo undiudza kuti unditaura nawe chingwa panapa. Saka ufunga ndoda nyaya ineyi. Iwewe ndiwo waisirisa makuseni uchimupira makuseni Ah. uchitumwa kumaonde kutenga chingwa ndakuti maisa ndi tuckshop yawo chamo chingwa Ayo mutuckshop. baba saka muindora naye chingwa una nyaya nzwa. Ayo zi- Ondora naye chingwa panapa ndorwa mezvo ndochakuti wachatsukirira chingwa. Eh, zvichatsukira. Ayo chabeka sina togara tichingodya kwese uku ndoka sandipedzere time yangu tazvisina nebasa. Zigo nditokurerutsira. Ah, mwa. usati zigo zigo kurerutsira kuita sei? Eh? Kurerutsira kuita sei? Handitokurerutsira waifamba kusvika maonde. uko. Ah, zigo una plan. iwe. Enda iwewe. Ah. Uma. Uri kuti saka ndashaisha ipa. Dich, cause